Mwakadi henyu hama dzangu. Ini ndinoitwa Mugabe Alphonse. Ndiri kompoza weGokwe. Ndinobva kuManyoni Mission asi ndiri kusenzera kuGwave Mission. Ndakakomboza rwiyo runobva muna 2 Timothy 2 verses 1 to 9. Runonzi mwanangu murwi waKristu. Yeah.
ndinonzi Tichapondwa Jeffers. Ndakakomboza chimbo kubva mutsamba yaPope Francis inonzi Lumen Fidei, ndichitora zviri panhamba 60 munamato kuna Maria Musande. Mushure mokuverenga munamato uyu ndakaona kuti zvinyorwa izvi kashoma kuti zviverengwe noruzhinji rwevatenderi, saka ndakaona kuti ndikaimba munamato iwoyu unosvika kuvatenderi vose. Oh
Magadi amadzadiwa muna Kristo. Indinonzi Father Clemens T. Makonese. Komboza muno Mugokwe Diocese. Ndakakomboza rumbo runonzi Jesu ndimwari wechokwadi. Runobva muna 1 John chapter 5. Kubva paverse 11 kusvika 20. Ndakarukomboza tichiona mamiriro ari kuita zvinhu pamusoro pezvechitendero mazuva ano. Vanhu vari kurasika vachienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana nezvitendero zvakasiyana-siyana. Saka tiri kuyeuchidzana kuti Jesu ndimwari wechokwadi.